inonzi Ioka Ongandi Jera pejiko kane taune inonzi Ovamboland musi wa 12 May mugore kara 1929 mudzimai ainzi iye Heuvi Mpingana Kandombolo pamwechetoka na David Daniel Utongi Nyoma vakabatsirwa kane mwanaka mukomana ndobva vadhiza kamwana iye zitaka rekuti Samuel Shafishuna Daniel Nyoma asotasa tonoti Samuel akakura akasema kurireka atinongoitawo kamadonika muma village mazhinji kamunoka muAfrica achifudzawo mombe akangodzidzawo kazvekusvikawo ka pa standard 6 iyo yaiva ka level hombewo ka yaisvikawo kavatema muNamibia panguva yacho so tinoona kuti mugore ra 1946 ane 17 Samuel akaenda ku Walvis Bay kunogara kana tetezi vake and ariko ikoko aishanda wakapanonzi pa Walling Station apo akavaoka exposed ku world politics apo akaitoka mukana kawe kuonana nemasoja ka ana Argentina Norway nemamwoka ma European countries airwaka World War 2 masomo na 1949 Samuel Nyoma akazoenda wakamuvindu uku uko aishanda ka as a cleaner mu South African Railways and ka aienda wakakugwazhi pa St Barnabas Anglican Church School donzo hombeka rire kuti ange ari aimprove aka veti yake and ipapo ndo pakapinda oka mu politics through kujoina oka ama trade unions aka siana siana so tinoona kuti mugore ra 1959 pakazoformwa kayanzi South West African National Union Samuel Nyoma akanga ari executive committee member achimirira kayanzi Ovamboland People's Organization Samuel Nyoma akasungoka kawanda chose and akafamba oka munana Salisbury Blantyre Bulawayo Botswana South Africa achichagoka rutsigiro rwekutika Namibia inge iri inowana ka independence and akasangana oka nemagogodera akasiyana siyana anosanganisira na Kwame Nkrumah na Patrice Lumumba ana Gamal Abdel Nasser ana Joseph Kasa pamwechete oka na the late Robert Gabriel Mugabe so tinozoona kuti muna April 1960 Ovamboland People's Organization yakabuda ka muswano ndobva kavavamba kayanzi Southwest Africa People's Organization inonzi SWAPO and tinoona Samuel Nyoma akasarudzwa kakuita president we party ika kunyango iyeka aisavapo akanga ari ku New York ku United States of America so tasa tonoti Samuel Nyoma akagara 29 years ari mu exile ka achizodzoka mu Namibia muna September 1989 and after my elections ka akaitwa ka muna March akadinfect my elections akaitwa muna February 1990 asitinoona kakuti Samuel ka Shafishuna Daniel Nyoma akas Gadzoka said the first president we independent Namibia msoa 1 March mugora 1990 pamberi ka pevanhu vakasiyana sena vaisanganisira na Frederick de Klerk vanhu vanengewo zvakare na Nelson Mandela uyo anga achangobuda oka mujeri so tinoona kuti Samuel Nyoma akaita oka president we Namibia kubva ka mugora 1990 kusvika ka mugora 2005 achizo ngatsiviwa oka nemuchinda ainzi iye Hifikepunye Pohamba so achiri president ka Samuel Nyoma aiwira na chose kana the late Robert Mugabe zvekuti muna 2001 ka Samuel Nyoma uyo aizikana oka passports sekuti Sam Nyoma akauya kamunoka muZimbabwe for a state visit akastana oka about 4 days ari munoka muZimbabwe hurumende yeZimbabwe yaka announce kuti road yaizikana sekuti Second Street yakanga yachinjwa kazita yakunzi oka Sam Nyoma izvika zvakaziviswa kamusuwa 1 August nga mugore kara 2001 iroro so tasa tonoti pa intersection kaya Sam Nyoma na Samora Mashoka ndopa tinoona zvaka the first intersection muZimbabwe yose kuita kama traffic lights izvo zvakaitika muna July 1946 and imoka muna Sam Nyoma ndo matinowanawo zvakare ana Africa Unit Square pamwechete okane Eastgate ZB Life Towers pamwechete zvakare ka ne the Cathedral of St Mary's and All Saints izvo zvinoita ka Sam Nyoma kuti ive ka one of the main streets yemu Harare Keta Guta Rako your urban dictionary join Lost Show on Capital 100.4 FM hashtag usadibe so na uya ya kuitika ndeuti ndafana kurowa pasi kwa shwiba kandino chika kuzorowa kana mama iwewe ni nitino zoja latoso zvakareka zuva ramangwana na kubvane kwa za 3 o'clock kushika kane kwa za 6 o'clock parizino tutambonzwa uti ruvimbo kwa chakoreka akatibatira chiko pa spot on drive nchiko tupusikire dengariche asante sana adios varu kwa heri